Zvikonzero zvehondo pakati peIsrael neIrani, zvinhu zvikuru zvinokonzera kupokana uku zvichitsanangurwa mururimi rwechishona ndezvizvi: Jesu ari kuuya kuzotora vatsvene. Tarirai, zviratidzo zvenguva zvava kuoneka. Ya Yemeni, ya Hosana. Makadini muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Ndine zvinyorwa zvandakabata pano nhasi pamusoro pehondo iri kuitika pakati peIsrael neIrani, kuti titsvagurudze kuti chii chakonzeresa hondo pakati penyika mbiri idzi. Asi regai nditangire nyaya yangu pakudai so. Mushure mwemazuva mashomanana achangopfuura, takawana announcement kubva kuhurumende nyika yeZimbabwe ichitaura pamusoro pekuti mafuta edzimotokari akwira, anova iwo ndiwo diesel nepetrol zvakwira. Segaroziva yangova garoziva kuti mhanza yembudzi iri mumabvi, kana kuti mai mukadzi wababa. Igaroziva kuti mafuta edzimotokari kana akwira, zvinhu zvakawanda zvinokwirawo. Naizvozvo mushure mwemazuva mashomanana akatevera, kusanganisira nhasi uno, tiri kungonzwa zvinhu zvichikwira zuva rega rega. Michovha yakakwira, chingwa unongozwawo kuti apo chakwira apo hachisati. Zvakawanda wanda unongozwa mitengo inenge ichingochinja. Munhu umwe naumwe ari mubhizinesi rake akutanga kungwara-ngwara kuitira kuti arege kuzodonha pabhizinesi. Nyangwe dai uriwe unototanga kutarisa kuona kuti mafuta edzimotokari zvaakwira, zvandaisimbohodha ndichishandisa $30, regai ndinzwe kuti kwava kuita marii kuti ndindohodha zvinhu zvangu. Ndopo unozwa kuti aiwa kwakuita $45 kana kuti $70. Saka odha iyoyo yaunenge wagara uinayo unototanga kutoadjusta kuitira kuti ukwanise kuzohodha semazuva ose kuti bhizinesi risadonha. Saka zvinhu zvese zvinotarisirwa kukwira kubudikidza nekunga mafuta edzimotokari akwira, nekuti ndiwo anotransporta zvinhu from point A to point B. So zviitiko zvose zvakafanana nezvizvi zvakazondipawo kuti ndiite tsvagurudzo yekuti chii chakonzera kuti musoro uteme, sekuimba kwakaita Dr. Oliver Mutukudzi the late. Ongorora chikonzero chaita kuti musoro uteme. Ndakaenda kondoita tsvagurudzo kutsvaga kuti ko ingava nyaya yei yasaka kuti pave nehondo pakati peIsrael neIrani. Saka ndine zvinyorwa zvandoda kumboverenga panapa. Ndisati ndaverenga, regai ndikupromisei nekukuvimbisai kuti ticharamba tichikupai maupdates pamusoro pezvinenge zvichiitika kuIsrael, ikoko pakati peIsrael neIrani, uye tinenge tichikupai mururimi rwaamai. Zvatinenge taresearcha zvese, zvatinenge tatsvaga nezvatinenge tapiwa tatambidzwa pano, tinongokupakurirai mururimi rwaamai kuti parege kuva neanotadza kunzwisisa zviri kuitika neanosarira zvakare kunze. Uyewo regai ndibve ndati kune vane information yavanoda kuti vanhu vazive pamusoro peIsrael neIrani, zvichida umwe ane inopfuura yatiinayo, wakasununguka kutibata panhamba dzeutindi dziri padenga apo idzo, kungava kuWhatsApp, kufona kana kuisa meseji, tinoresponda. Mutipewo information yamuinayo. Regai ndikuverengerei zvandiinazvo pano zuva ranhasi. Zvikonzero zvehondo pakati peIsrael neIrani zvakaoma, asi zvinhu zvikuru zvinokonzera kupokana uku zvichitsanangurwa
mururimi rwechishona ndezvizvi: zvirongwa zvenyukiriya zveirani, Iran's nuclear program muchirungu. Israel inoona Irani ichigadzira zvombo zvenyukiriya senzira yekuparadza Israel. Israel inoti haifi yakabvuma kuti Irani ive nezvombo izvi. Kupokana kweIrani neIsrael. Irani haizivi kodzero yeIsrael seimwe nyika, uye inotaura pachena kuti inoda kubvisa Israel panyika. Izvi zvinoita kuti Israel izvione seiri munjodzi yenguva dzose. Hondo dzemapoka. Irani inotsigira mapoka anorwisa Israel akaita seHezbollah kuLebanon, Hamas kuGaza, uye mamwe mapoka muSyria neYemen. Izvi zvinokonzera kurwisana pakati peIsrael neaya mapoka anotsigirwa neIrani. Kuzvidzivirira kweIsrael. Israel security. Israel inotora matanho ekurwisa zvivakwa zvenyukiriya zveIrani nekurwisa nekurwisa vezvemuuto veIrani military commanders kudzivirira kurohwa kwainogona kuitwa. Muchidimbu, hondo iyi ibvumirano yekuti Irani inoda kuparadza Israel, uye Israel inoda kuzvidzivirira nekuzvirwisa zvirongwa zveIrani zvine chekuita nezvombo zvenyukiriya nekwetsigiro yemapoka anorwisa. Saka kubva pamashoko ataverenga zviri kubuda sekuti Irani hairemekedzi kodzero yeIsrael senyika. Zvaisingaremekedzi kodzero yeIsrael senyika, Irani iri kugadzira zvombo zvenyukiriya ine chinangwa chekuparadza zvakare Israel. Mabudiro ari kuita pataverenga. Anditika? Right. Then Israel iri kuonawo Irani senyika iri kuda kuiparadza. Kureva kuti zviri kurongwa maplans eIrani aonekwa neIsrael. Israel ikati beta tichitanga kudestroya mwamunogadzirira manuclear bombs enyu. Saka hondo iri pakati peIsrael neIrani yakaita unga yetuvana tudiki turi kutadza kufunga nekuonesana chete kuti upenyu hufambe zvakanaka. So handina zvakawanda zvandoda kutaura ipapo. Zvandingangoda kutaura ndezvekuti Bhaibheri rakataura pachena kuna Matthew chapter 24, iverenge yese kuti nemazuva iwayo ekupedzisira muchaona zviratidzo izvi. Muchaona zviratidzo izvi: hondo kune dzimwe nzvimbo, nzara kune dzimwe nzvimbo, zvirwere zvisingarapiki. Inguva yacho yatosvika, hazvivhikike. Asi iwewe wakanditarisa iwewe ndiwo unofanira kugadzirisa upenyu hwako, ukama hwako naMwari muri tu, kuita kuti zvichaitika kuIrani, zvichaitika kuningiri, asi hazvizoafekti iwewe, nekuti unenge wakakomberedzwa uri mutende rewemasimba ose wekumusoro, wakakomberedzwa muzhenje remoto, kana kuti uri muchanza chaMwari. So sekuvimbisa kwandaita paya, ndati ticharamba tichiuya nemaupdates ezvinenge zvichiitika ikoku kuIrani kwacho. Anditika tinenge tichingokupai maupdates uye tichiuisa mururimi
rwechishona sezvatangoita ipapapa. Anditika ehe. Jesu ari kuuya kuzotora vatsvene. Tarirai zviratidzo zvenguva zvava kuoneka. Ya emeni, ya hosana.